right, mastreets esocial media maninoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei handiti ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa nekukasika kwamuri imozwa kuti zvivi zviri kutora nzvimbo wazukuru mozwa kuti zvivi zviri kutora nzvimbo asi chekutanga kana uri munyowani usati wasubscribe, I kindly ask you please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru seinda pano panumber 1 YouTube channel yenyu. Also go kuno ku Facebook muno like nekufollow our Facebook page rakanseindi TV. Ayo ndezvemhuri wazukuru, hatina umwe watine tichiitira, tine tichizviitira isusu nekuti pachedu paukama pamusha pedu. Vazukuru, nyaya ndauya nayo inyaya ya Olinda Chapel Nkomo. Olinda Chapel Nkomo sekuziva kwenyu kuti na Queen Tatelicious zvina kumira zvakanaka handiti kana kune munhu akadhererwa na Queen Tatelicious pakutukwa nepakuundurwa imhuri yekwaNkomo handiti imhuri yekwaNkomo vanonyadziswa, vanozvuzvudzwa madhaka, vanoitirwa zvinorwadza na Queen Tatelicious pamastreets esocial media, vanobayirwa live button each and every time and again handiti but zvakadaro nemhaka yekuti Queen Tatelicious vapinda mutsekwende, vapinda mupfumvu yekushava pekugara mhuri yekwaNkomo kana Olinda Chapel Olinda Chapel Nkomo asvika paadoneterawo kuna Queen 3000 mari yekusweden, havinoti inonzi 3000 mari yekusweden kwete 3000 US dollars, aiwa 3000 mari yekusweden. Ende motsvaka kuti inonzi chiva zukuru ndakupaiwo homework handiti so adonate achibatsirawo Queen Tatelicious kuti asarare panze, asagare panotonhora, iye pamwe chete nembwa dzake vaone chikafu, vaone pekugara handiti seungodoneta kuriita maZimbabweans akawanda, vanhu vazhinji vari kubatsira Queen kutaura kunoku vachimutumira maworld remits, maWestern Union, meno kana kune mukuru neko keshi kuSweden, zvokusweden handiti zviri kuenda ikoko. Munotokudini nezvaitwa naOlinda Chapel, especially pamunhu akakuvenga iwe, munhu anogara achitaura zviri negative about iwewe, zuva razvinodhakwa mulife make, will you be able to give a hand to that person kana kuti unotobva watoti shumba zvayakutodla ndakutonatso kutonokanda sauti netumaspice kuti natsonakirwa. But Olinda Chapel wana kudaro, abuditsa mari yekuti angari anobatsira Queen Tatelicious pamwe chete nembwa dzake. Munoti kudiva zukuru, toti agone here kana kuti zoni areswa. Ngataure nocomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi, nyaya yaQueen Tatelicious iri kunetsa mastreets esocial media. Mukomana uyu akaenda kuSweden, mukomana wataifunga kuti kana zvanyanyoipa anogona kudzoka yake kuZimbabwe, but vanhu vari kuda musoro wake vakawandiswa Zimbabwe, handifunge kuti angadzoka ine ndochatanga ndoyozokuzisai zviri kuitwa nemacelebrities vachiitira Queen Tatelicious. From Anko saying the only Zimbabwean Anko, hakuna umwe Zimbabwe Anko kudze kwangu, chinongo chiti pirinyi ndini Anko, mbate muzvuzvurudze muchimuinza padare tizomutonga tichiti much love